Kwaziwai wana waMwari, toda kukuchingamidzai kumusangano wa 2020 mukati megore rino iri in unprecedented year, gore risina kujairika. Tiri paEZC camp meeting in a theme inoti a faith that conquers. This afternoon masikati anaya takanyanyonangana nevanhu vatsva, young people, and how they can be very effective at their local church. Chii chaungaite kuti pasangano rako raunopindira rekumusha iwe semunhu mutsva ugoita zvidavado zvese zvaunokwanisa kuti zviitike panzvimbo iyoyo. If we're going to give it a title, it would be the local church is the youth participation center. Pasangano rako remusha ndo paunofanira kuratidza zvese zvakaiswa pauri naMwari kuitira kuti vazhinji vagoponeseka. Did you know, maiziwa here kuti Mwari has empowered each and every one of us for these two reasons. Number one, edification of the church. Number two, and your personal growth. Saka zvatiri kutaura ndezvekuti semunhu mutsva Mwari vakaisa mauri chipo chekuti ugone kuita kuti sangano rikure pamwe chete newewe uchikura sangano parinenge richikura. Zita rangu ndinoitwa mufundisi Gwatiringa. Vazhinji vanondiziva kana tiri kuwana kuti Uncle Ivan. Young people call me Pastor Ivan. As a church tinoti mufundisi Gwatiringa kana kuti Pastor Gwatiringa. Tinoda kuchingamidzai zvakare kumusangano wedu wa 2020, a faith that conquers. I'm talking about the local church as a youth participation center, kuti sangano repamusha ndipo patinofanira kunge tichiita zvese zvatinokwanisa isu sevanhu vatsva sekupiwa kwatakaita naMwari. Gifts and talents have been given to us by God. Takapiwa zvipo izvi naMwari kuti sangano rikure nesuo tichikura each and every other day. Now, there are so many materials kandi kune zvimwe zvinhu zvatinogona kuzowana zvinotibatsira kuti tirambe tichikura pakutenda kwedu, kukura kuti tivandudze sangano ratinopindira uye kuti tingaite sei sevanhu vatsva tirambe tichiwana. Saka muchaona pa screen pedu pari kubuda ma general conference youth pages or accounts a social media. By the way, you know, language yedu sevanhu vatsva haizi Shona kana Ndebele kana Chirungu kana Mandarin. Language yedu is social media. Saka zvinhu zvakawanda tinogona kunozvidzvamura pama social media pages edu. A conference pamwe chete ne general conference, you can find these pages pass up. Now regai tipinde mukati me nyaya yedu. Toda kutangira pabhuku raVakorosi chapter 1 verse ndiya 18. Vakorosi chapter 1 verse ndiya 8. Nemuchirungu inoti, and he is the head of the body, the church. He is the beginning, the firstborn from the dead, that is everything he might be preeminent. Now zvirungotaurwa neVakorosi ndezvekuti now Kristu ndiye musoro wesangano, ndiye muvambi wayo uye ndiye dangwe kubva kune vakafa. But nyaya toda kubuda ndeye kuti for us as a church, Christ is the head. Kristu ndiye musoro wechurch. Saka ndipo patinowana nyaya yedu. Toda kumbotanga tanzwisa kuti kana tiri kuti the local church is the youth participation center, kana kuti sangano repamusha, chinombonzi sangano chii? What is the church? What is the church? Chii chinonzi sangano? Number one, chinonzi church muviri wa Kristu. Ndo zvataona pana vaKorasi, or the body of Christ. Now, chii chakare chinonzi sangano? The second thing chatinodzidza kana kuti nchechipiri ndechekuti sangano is a place where both the young and old are valued. Vakuru nevadiki vese vane mukana wekuunza pfungwa dzinogona kuita kuti sangano raMwari rikure. Not only sangano iro, naivo vacho vakuru nevadiki vakurirane pamwe chete. Number 3 kana kuti chechitatu, church is a movement of people committed to Jesus Christ. Chinonzi sangano movement kana kuti vanhu vari kufamba pamwe chete vari committed kuna Kristu Jesu. Saka we cannot talk of a church kana kuti sangano pasina vanhu vane commitment. Umwe munyori anoti, if your faith is not worth dying for, then it's not worth living for. Kana zvaunotenda zvisingakwanise kuti uzvifire, naizvozvo haugone kuraramira izvozvo. So church is a movement of people committed to Jesus Christ. Number 4,
Church is a group of people passionate about spreading Jesus' amazing love. Inzwai vana vaMwari, kana usina chidikwa neicho chinomutsiridzwa mauri kuti uudze vanhu kuti Jesus saves kana kuti Mwari anoponesa, then there is no reason for that existence. Therefore, sangano rinoexista kuti riudze nyika yese kuti rudo rwaMwari ruripo pakutiponesa kubva kuchitema. Number 5. Chinonzi church, this is the pillar and foundation of the truth by Bible believing church. Ndo neyo dzezvokwadi dzevanhu vanotenda zvakanyorwa mukati meshoko rani, mukati meshoko raMwari. Number 6, chinonzi church, it provides valuable contribution to communities. Now, kana sangano renyu risingagone kuita zvinhu zvinobatsira nharaunda, therefore there is no need for us. That's why churches must have institutions anogona kubatsira vanhu pane zvavanogona kunge vachiita. So the church is there to provide valuable contribution to communities. Communities edu kana kuti nharaunda dzedu dzinofanira kusandurwa nekuda kwekuvapo kwesangano. That's why we are saying, as young people, the local church must be your participation center. Why? Because imimi ndimi muchatungamira kuchinjwa community yedu nekuda kwemabasa emutsa atinoita. Be the hands and the feet of Jesus in your community. Ivai maoko nemakumbo a Kristu kuchinja nharaunda yamunogara. Number 7, church is a place where teaching is done and spiritual development is nurtured. I love this point. Pa local church kana kuti pasangano patinopindira ndipo pandinofanira kudzidza kuti tingaite sei kuti tikure muukama hwedu naKristu. Kana tichinge takura, even vari mumherevedzo medu vanogona kukurawo nekuda kwezvinenge zvaitika. Finally, you are the church. Iwe ndiwe sangano racho. A journey of 1,000 miles begins with a single step. Saka inzwa mudikani, inzwa mwana wamai. Don't look for the church elsewhere. It begins with you. Zvinototanga newe. You must be the change you expect to see in the community. Kana zvatanga newe, wezvero yacho inoita kuti community around us ivezvo. Saka apa tatiri kuchidza kuti chii chinonzi church. What is the church? Chinonzi sangano chii? Since tiri kuti our church is the youth participation center. Pasangano repamusha ndo paunofanira kuita zvidavado zvako zvese zvaunogona kuita kuti vanhu vauye kuna Kristu. How do we find participation opportunities? Ndezvipi zvatingaite kuti tigone kuva vanhu vanobatikana pa local church kwatiri, pazengeza ipapo, pa mabvazuva church, pa chikanga church, ipapo pa church pako yepa Waterfalls. What must you do as a young people? Now there are 6 things zvatinofanira kuti batisise zvinoita kuti participation yedu kana kuti kubatikana kwedu kurambe kuchivandudzwa pa local church. Number 1, worship, kunamata. Number 2, mission, donzvo resangano redu. Community service. Number 3, tingaite sei kuti batsire nharaunda iri pakati pedu. Events and programs. Aya ndo watinoti urongwa huripo pa church. Number 5, leadership, utungamiriri. And finally, decision making, kana kuti kuisa pfungwa pamwe chete in a business meeting to plan the work ahead, kana kuti basa rirambe richienderera mberi. Saka these are the 6 most important things that you as a young person must find yourself doing at the local church. Unyangori munhu mutsva, make sure you are involved pakunamata, which is worship. You are involved in mission, donzvo resangano redu. Number 3, community service, kuchinja nharaunda yedu. Number 4, events and programs. Panoitwa izvo stop smoking seminar, make sure your hand is in each and every program. Leadership, give them the keys. Tirikuti, make sure you are also involved in leadership of the local church, as well as decision making. Kana kuisa pfungwa pamwe chete kuti sangano rirambe richikura. Saka these are the 6 things kana ndo zvatiri kutarisira kwa muri wanhu watsva kuti make sure you are involved, if possible, in all 6. But zvikarambo chitsvagawo kunoti ndingaite sei kuti improve worship, mission, community service, events and programs, leadership, as well as decision making.
Now, how does the local church participation support isusu wanu wata? Chii chatingaite kuti tisapote participation yedu kana kuti kubatikana kwedu pasangano rako repamusha? Chii chingaite kuti mabvazuva church, chingaite kuti sangano repachitungwiza rigogona kukura, kana iStone kana iCourt? Unofanira kunge uri a Bible based young person. Ngatidzidzei shoko raMwari. Remember what 1 Timothy chapter 4 verse 12 says. Inoti ngakushayikwe munhu anogona kuzvidza uduku hwako. Let no one despise you, but set the believers as an example in speech, in conduct, in love, in faith and in purity. Saka zvese izvi tinogona kuzviita tichitarisira kuti Mwari vagotibatsira, but kuti guva an example mukutaura, mukuzvidzora, murudo uye nemukutenda zvinobva pakudzidza Bible. Saka tiri kuti as young people, be a Bible based young people. You must be able to be friends with your Bible. Even neukama ne Bible rako. That's how you can support my programs epa local church. Saka you need to know your Bible. You need to read the Bible. You need to study the Bible. Unofanira kuita hukama ne Bible pazvinhu izvi. Number 2, church manual. Hatigone kuva very effective pa local church kana tisingagone kuverenga church manual. Ndakamboita pastor kunzvimbo inonzi Wedza. Ndobva taida kuita ma-elections. Saka ndaingoramba ndichiti church manual inoti. Ndobva paita handichataura hangu but mamwe gogo ndokubvasumudza wakati uyu mukomana wamunongoti Manuel Maro aambouyawo kuno kusei. Toda kumbomuona iye Manuel wacho wamunogara muchitaura. Aiwa, Manuel haasi munhu but ibhuku rakanyorwa zvimiso zvesangano zvinotibatsira kuti tigogona kubatsira sangano redu kuti rikure nenzira yakafanira. It is the church manual. What we are saying is be acquainted. Ziva kuti church manual inoda kuti tiite even as we organize ma programs. Patinoita urongwa hwedu sevanhu vatsva tichironga ma mission based projects, ma community based projects, ma events, anything that we are doing, even my worship services, let's be guided by the church manual. We also have another document in the working policy. Well, according to the General Conference Working Policy, to ensure the integration of young people into all aspects of church life and leadership, in order that they might be full participants of the mission of the church. Saka kuti tigona kuti tipinde tisikono timwete hoche koche nesangano rese kuitira kuti mission ye church ibatikane. Tinofanira kuziva zvinyorwa zvirimo mukati mesangano zvinotibatsira kuti tizive kuti tingaitei panguva yakadai. Saka integration yedu kana kuti kuita kahoche koche aka tinogona kuona kuti maprograms edu anobuda sei kana tikaita ukama nehunyorwa huri mukati mesangano. Saka takati Bible which becomes the greater light. Tine church manual, we also have our working policy. Chinzwa eva now. Ndinoziva kuti iko nezvi we are living in the digital world. Taane gadgets ese atinogona kunge tinawo. Saka it's easy for us to do research. Kuti ugowo meaningful pa local church pako, do a lot of research. That congregations with high levels of youth involvement are also the ones more likely to grow. Saka zviri kunzi sangano rine vanhu vatsva vari kunzwa moto uchipfuta mavari, vari kuita research kuda kumboona kuti saka historical background yacho yakamira sei, zvanga zvakamboita sei. Saka izvi tinogona kuzviita uye tikaisa meaningful contribution pakukura kwe local church yedu. When you want the local church to grow, let the young people grow. Ellen White akataura, with such a army of young people rightly trained, researching zvinoda kuti zviitwe, we are able to do greater things at the local church. Saka zviri kutaurwa panapa nemukomana anonzi Carol akanyora nwadi yake muna 2006 anoti kana kune machechi ari kurakidza kukura, machechi ane vanhu vatsva vari kunda kunotsvagurudza nyaya dziri kuita kuti sangano rigova pariri iko zvinezvi. There are things that are affecting the church right now. As young people, let's find time to research. Go into the library. Taanema digital libraries in the comfort of our homes, in our gadgets, in our cell phones, wherever we are. We have the capacity. Tinazo zvinogona kuita kuti tikwanise kuita research. Let's also find out from our pioneers.
muno muZimbabwe tine bhuku ratinaro rinotaura the Solusi story, nemamwewo mabooks aripo anotaura nevanhu vakatitangira. Tikada kudzidza kuti sangano iri rakabva kupi, raapapi, riri kuenda kupi, we are able to participate zvakati nyanya. How did the Adventist Church begin? Ndo imwe nyaya yatinogona kuda kudzidza, maroots vanhu vatsva, or roots in youth ministries. Go and find out those things. Unogona kumutsiridzwa mauri uchiverenga nyaya yekuti sangano iri rakambobva kupi, riri kuenda kupi, uye zviri kuita sei. So we want you to find out kuti what actually happened to the pioneers of this ministry. Maybe let me just give you zvimwe zvinhu zvinogona kuda kuti mutsiridza pavanhu vatsva vakanga vari muchechi. Now apa tiri kungokupaiwo zviri pamusoro, imi muchaenda munotsvagurudza. Maiziva here kuti Ellen White became a prophetess at the age of 17. Angari munhu mutsva, and she made powerful contributions to this church as a young person. Semunhu mutsva newewe unogona kuzviita. We are living in a world where gender has now, we call it gender balance. But zvisinei hazvo, tiri kuti even as vasikana kana kuti girls in a church, you can bring contributions to this church and it grows to greater heights. James White became a church leader at 23 years of age, and I'm so excited that even now kuma churches kwedu tinema youth vato in the leadership of the church. James White was a church leader at the age of 23. J.N. Andrews started ministry at 15 years, which means he was a pathfinder. But at 21, he became a gospel minister. J.N. Andrews is the man who had a name university in America, and that man, I'm told, he memorized the New Testament whilst he was a young person. We have O.R.L. Crozier, angari munhu aizikanwa panyaya dzeprophecy kana kuti zvichazoitika kumberi, and ainyora zvakare mabhuku. Akatanga kunyora mabhuku ake aine 24 years. Uriah Smith, at 12 years, he was involved in the mission of the church. It was only at 23 that he became an editor of Review and Herald. Look at how young people in history have made this church to be what it is. We need your participation. Tinoda kuti mubatikane nebasa raMwari kuti sangano redu rirambe richikura richienda kumberi. Kune vakawanda vataigona kukuudzai, but let me move ahead. We have got young people in the Bible history. Ava ndichataura nezvakawanda because I know you are a Bible-based church. Munoziva. Let me just mention a few. We've got Joseph, Samson, Samuel, David, Josiah, Daniel and his friend, Mary, the disciples, John Mark, Timothy. These were young people in biblical times who did mighty for God. Time is not on our side. Maybe in the last 5 or so minutes, let me try to summarize and then also encourage you. Mwari vakatiropafadza more so for the benefit and edification of our church. But tiri kuti pa local church paunopindira ndo panofanira kuzikanwa kuti Gwatiri ngaanoparidza, ndo panofanira kuzikanwa kuti Mary anoimba, ndo pari kufanira kuzikanwa aikona kuita mbiri yekuimba nekuparidza kune mamwe machechi. Pa local church pako wanhu wasiri kukura. Now, that's why we ride on the strength and irrefutable power of the word and the spirit of the prophecy. The youth will finish this work. That's why vana vaMwari, imimi vanhu vatsva ndimi muchapedza basa iri. Philippians 1 verse 6 inovati, I am sure of this one thing, that uyo akatanga basa iri acharipedzisa mamuri. God is faithful to complete this work mamuri. That's why Mwari angamutse here matombo kuti aite basa iri. Isu tine vanhu vatsva. Now what I've discovered is even the economy yeZimbabwe, it is going to be resurrected by young people, and God is counting on you. The church is counting on you. Takatarisa kwa muri vanhu vatsva. The participation of the church. Munoziva kuti kune vanhu vaakutozikanwa kune dzimwe nzvimbo asi pa local church vanhu havazive kuti vari kuita sei. The youth and the local church. Saka tiri kuti be and grows, wanikwa uchibatikana nebasa repa local church. Masora haafaniri kukura pa church yaunopindira iwe munhu mutsva uripo. No, we must take responsibility. This is where leadership is going to be seen. Patiri kutaura nyaya yekuti let's do utungamiri kana kuti ngatitore the mantle, ngatitore tsvimbo iyo yeutungamiri. Inotangira in the small things. Handi makanzwa Zakaria achiti who has despised the day of small things. Saka zvinotangira pazvinhu zvidiki, pakutanga kucheka sora pa local church pako, pakupinda muchechi unoti mabhenji haana kumira zvakanaka womarongedza, pakungouya maSundays vanhu vatsva muchingogadzirisawo pachechi pamunopindira.
munoziva kuti iko nezvinorwadza pane malocal church vanhu vanotozongomirira sabata kuti vanhu vapinde pachechi. Ipo pane mayouth vanotoverengwa kunzi no tine vanhu vanogona kuchinja nyika, yet they can't change their local church. So we are saying before you go and do a great work at the general conference, before you are known mudivision mako kuti vakomana kune mukomana anonzi Dhayo anotikinya mishina iyi palocal church pako, vanhu ngavazive kuti tinogona kutoita worship tichitonawo masong achibhimwa. Why do you want to go and impact the union when you have not impacted your local church? Inzwai vanhu vatsva. Charity begins at home. Before wauya kuconference kutirakidza kuti unogona kumacha left right uchiita zvidavado zvaunoita izvozvo, zvidavado ngazvizikanwe pachechi yaunopindira necommunity vazive kuti vakomana tine mukomana anonzi Tinashe anogona kuchinja nzvimbo yatiri. This is what we are talking about. Let the conference talk about Tinashe. When nharaunda yenyu yagara yataura kuti vakomana Tinashe anogona kutiitira. Saka before you make a change at the general conference, before you make a change good division, usati waisa zvaunogona kuita kuunion paconference or even mastructures mamwe atinawo anenge mafederation anenge districts, start with the local church. Start with the local church. Saka toda kuti vakuru vari kunzwa vakateerera musati matumira vana kuenda kunoita an impact to the higher organization, let them begin at home. This is where we are saying the local church must be the youth participation center. Munhu ngaafare kuti conference yedu iri kuita zvakanaka but haipfure local church yangu, because kana ndiri kunochinja maprograms kuconference, what have I done at the local church? Charity begins at home. Ingawani Jesu anoti tangai muJerusarema. Musati maenda kumwese kuna Antioch, Pisidia, tangai muJerusarema. The local church is your youth participation center. All right, chichinogona kuvandudza, what can enhance your local church participation? Chichinogona kuvandudza kakushanda kako pa local church. Now, you must be in good and regular standing. Unozati kavara kandakakanzwa kudhara kachingotaurwa muchishona ndingagona kungotadza hangu kuti chichinonzi good and regular standing, but iva munhu anogona kuvimbika naye, munhu wekuti kana sangano rakuda kutsvaga zvinhu zvekuita rinogona kwa. Now by good and regular standing, of course kune zvimiso zvinotsvakwawo, sekuti uri munhu anodzorowo zvegumi here, unobatikana mumaprograms echurch, kune zvakawanda zviripo. So you must be a member in good and regular. It might also mean kuti unowanikwawo panzvimbo panguva yakafanira kuma meetings epakati pevhiki, maSabbath worship. Remember tambotaura kuti kunamata uku ndo kune donzo rese. Saka make good impact as a good and regular standing member, munhu anogona kubatikana nebasa rinoitwa pa local church. Number 2, let's show the fruits of the spirit. Kati ngatiratidzei zvibereko zvemweya. Apa pakatikoshera vanhu vatsva. Munoziva kuti haikona kungozikanwa nemunhu ane nharo, haikona kungozikanwa semunhu anoziva zvo. In everything that you do, ngatiitei with moderation, kana kuti kuzvidzora. Izvo zvinowanikwawo futi pama fruits of the spirit. I think vafundisi vanogona kufara nepoint yandida kutaura. Be a member of your local church. Yakazara muchirungu tinoti it's pregnant with meaning. Muchishona zvinonetsa kutaura kuti what ine nhumbu yezvo zvinoreva zvinogona kunetsa kutaura, but iye membership ndo yandoda kutaura nemi vana vangu. As I come to the close, be known as a member wepa local church pako. In other words, tiri kuti avail yourself every time someone is needed. Munhu paanotsvagwa pa local church, iwanikwa uripo. Be a good member in good and regular standing, anovandudzo sangano rake nekuratidza the fruits of the spirit. Church manual pa page 51 ya 2015 inot. Members who move to another locality for longer than 6 months should make immediate application for letters of transfer. Members moving to an isolated area with no church within a reasonable distance should apply to join the conference church. So we are saying, kana wakufamba, famba nezita rako. Kufamba nezita rako zvinorevechi, zvinoreva kuti sangano rinogona kutokushandisa nekuti umwe neumwe ane chipo chaanogona kuita pasangano redu. Mwari akukomborerei vanhu vatsva. Maybe ndisati ndapinda pakuvhara. Kune zvinhu zvakawanda zvataida kuti regai ndichingotaura izvi mukuvharira kwangu. Tiri kuti sangano repamusha, the local church, must become the primary target
of the global youth ministry. Youth ministry kana kuti basa rinoitwa nevanhu vatsva. The priority kana kuti pekutanga panofanira kuratidza simba redu mukushanda ndepekuti tite tiri pa local church. Youth ministry is only effective when it is a response to local needs, guided by the local convictions in the hands of the local people. Tiri kuti sangano revanhu vatsva kana kuti ministry yevanhu vatsva iyi inogona kubuisa pundutso okoga kana tichibata zvinhu zvinotsvagwa nevanhu vari in our locality kana munzvimbo yatinogara tichiguidwa kana kutungamirirwa nezvimaconvictions emulocal area matiri pamwe chete nekuti zvinhu zvinengadaro zviri mumaoko evanhu vatsva. Mwari akukomborerei, Mwari akuitirei zvakanaka. Regai ndipedze just 2 statements from our former and current leaders. Chirega ndichingotora one from a former and one from the current, and then I pray for you. Now, zviri kunzi panapa na Dr. Jan Paulsen, vaimbova GC president kubva mugore 1999 kusvika mugore 2010. He is the past immediate president. Anoti, keeping youth and young people engaged in the local church must be our highest priority. I don't have words to express the depth of my conviction that we must give young adults meaningful roles within the church. Saka kuvakuru vakateerera tiri kuti priority yedu yepamusoro ndeyekuti titore vanhu vatsva, we integrate them and empower them to hold the church. Nekuti kukura kwevanhu vatsva kukura kwelocal church. Kune zvakawanda zvaakataura, but regai ndiende kune the current president weGeneral Conference, Dr. Ted Wilson. Vanoti, look for active ways to encourage young people in many different endeavors to be involved and lead out. Get them involved in decision making, leading out in evangelism, preaching, rallying and supporting of their fellow youth in sharing the gospel. I cannot say it better. Andigona kuzviita zviri nani, but mukuru wesangano Dr. Ted Wilson vari kuti tsvagai nzira dzinogona kumutsiridza nekuvandudza vanhu vatsva kuti vapinde mukati mebasa kuitira kuti local church yedu ikure. Mwari akukomborere, Mwari akuitirei zvakanaka. This is your church. You are the church. Iri ndo sangano redu, ndimi sangano racho. Mwari akukomborere, akuitirei zvakanaka. Ngatinamatei pamwe chete. Mwari wabaro musoro unengada kutendai panguva dzino dzemasikati anenge madeuka zuva matikomborera kuti tinge takagara tichinzwa kuti tingaitei sevanhu vatsva kumutsiridza nekubatsiridza sangano redu at the local church. Tiri kuti pasangano ratinopindira ndipo patinofanira kuita zvese zvamakaisa matiri kuitira kuti sangano redu rikure nesuwo tigokura as we nurture ourselves in similitude after Jesus Christ. Chitungamirai vatungamiriri mune zvese zvichange zviri kurongwa nesu vanhu vatsva tigobatsirana pamwe chete kuitira kuti kuuya kwenyu kugoya nekuchimbidza. NdiJesu Kristu nzwiri tonamata, amen. Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka. As a young people, zvipe challenge that I want to be effective at my local church. God bless you and God keep you.